Maswera sei vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, hai mukomana shimuri sei, ininiwo ndiri mudzimai ane makore 39 years. Veduwe kuona ndauya panapa kudai zvinhu zvakandiomera. Ndakamboedzawo asi ndakonewa. Ndiri based in Pretoria. Ndiri kutsvakawo chero basa chairo, chero stay in. Mhuri yangu yatambura, vanhu havachaende kuchikoro nenyaya yekushaya fees. Tese nemurume hapana ari kushanda, angori madisappointments oga oga. Mapepa hatina akaexpire. Chero kana paine anenge achida kuchengeterwa musha wake hake kuZim, we are willing to do it. Awa ndiwo macontacts angu. Vakabva vanyora mafone numbers avo. Manumbers avo iwo anoti kandiise necode yemuno muSouth Africa +27 72 161 2632 +27 72 161 2632 kune avo vanenge vachida kuvabatsira. Uye zvekare hanzi tungotsvakawo vanhu vanenge vachida kuchengeterwa musha, kungava kuri kuZim nekuti kunoku zvinhu zvakaoma. So you can speak with her in the comment section, or munokwanisa kuvabata directly on that number. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nachi ndinoda kureururawo kuti zvinhu izvi pazvakatanga kuitika ndainge ndichiri kuZimbabwe, ndokubva ndachizouyawo kunoku kwandiri kurarama ndiri. So ndakauya kunoku kunyika kwandiri as a refugee. Panguva iya yava Mugabe ndopandakauya kuno, ndokubva tangoshandisawo mukana tikati tiri kushungurudzwa navo, ndokubva takwanisa kuwana mapepa muno munyika yandiri kuno kumhiri kwemakungwa. I then started going back to school. Ndakaita zvidzidzo zvangu, and right now I am working at a mortuary. But dambudziko riripo mukoma nderekuti ndiri munhu anofila very attracted kuzvitunha. Ndakazosvika pakurara nechitunha cheumwe mukadzi murungu. This happened mainge muri mugore ra2015 ndopa zvakaitika. Kubva ipapo kusvika pari zvinozvi ndine that fantasy yekuda kungoramba ndichingorara nezvitunha, asi kuti ndige ndichizviita I know kuti it is very wrong. Kunyange ipapo pandakazviita, soon after doing that I felt so bad. I had never felt so bad in my entire life. Saka ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo kuti how do I get over this, because kunyange zvikanzi laptop yangu yatorwa yakazara mavideos, angori mavideos evakadzi vamwe vanenge vachiacta vachiita sekunge vanenge vakafa, pobva pauya munhu obva atanga kurara navo by force, kana kutoti mavideos evanhu vanenge vachiita sekunge vari kubata vakadzi zvibharo. Vakadzi ava vanenge vachibatwa dzimwe nguva vanenge vakawanda, dzimwe nguva vanenge vari vashoma. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. This thing that I'm doing, is it not satanic? When you post my story, tell me, because I'll be following through in the comment section. Ndichange ndichizotevererawo mukoma ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Vakanyatsokurondedzera the way yacho yavanorara nazvo zvitunha, uye zvekare nezvavanoita pretending as if vari kurara nezvitunha. It was very strange and weird. Hanzi nditori nezvimwe zvimadhol zvandakatenga online. Hanzi zvidhori izvi like since chisingamuvi chisingaite sei patinenge ndichitorara nacho, I feel as if ndiri kutorara nemunhu akafa. Saka I don't know kuti how can I control myself. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mukomanashi, inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Zvinondirwadza, but panguva yacho iyoyo zvinhu izvi pazvakaitika, there was nothing that I could have done about it because ndainge ndichiri mwanawo mudiki. Ndakatozviudza kuti this was the best decision of my life that I was making. So mukomanashi ndaiwiriranawo nevamwe vakadzi vechikuru vaiitawo zvekutengesa miviri yavo kuma-avenues. Ndakadhila navo vakadzi ava kwenguva refu, kudzamara manje vachizoti ivo vainge vaine umwe wavaida kuti ndike ndichizonotaura naye. Saka ndakazoenda kwaari mukadzi uyo akazoti ndinototanga ndatorara newe first kuti ndinge ndichizotokubatsira. Ndikabva ndati hapatomborina kana problem. It was very painful kuziva kuti ndiri kunorarwa neumwe munhukadzi apa ndiri mukadzi, but ainge andivimbisa kuti ainge achazondipawo mari uye zvekare nemaconnections kuti ndinge ndichizotanga kudanana nembinga. Ndaisaziva kutoti Satani kana achikuda ndo matangiro acho azvinoita. Hapana paangangokupa whatever mahara, anotombotanga atombokushandisa okuitisa zvimwe zvinhu zvekuti zvinokuswededza kure naMwari. Because kana kuri sekuchurch, I was part of the hosting team uye zvekare ndiriko kupraise and worship team zvekare. Saka ndaiva munhu wekuti I was very spiritual and my parents, they were very happy. But ndakaenda ndikanoitiswa izvozvo naye mukadzi iyeye. Mushure mekunge ndaita zvose izvozvo, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita step 2. Saka step 2 iyi ndakaendeswa kune imwe pati yainge iri pati yemanjuzu. Mukomanashi, zvimwe zvacho zvinonetsa kurondedzera. So chakaitika ndechekuti pandakajoina that cult, painge paine umwe mukadzi ainge akabva mukufa. So they wait for 3 months mushure mekunge wafa. If you are part of the cult member, vanofanira kuti vange vachizoya pamba pako pobva paitwa party for the marine spirits. Idina party iyoyo yavanenge vachizoita pamba pako, but panenge pachizotodiwa a sacrifice yavanoti a blood offering kwaari mamarine spirits acho iwawo, nekuti pawainge uchiri mupenyu handiti ndio aikupa mari, achikupa varume vane mari zvekare. So iwe uno uchitofanira kutoti unge uchitoitawo a blood offering. So mukomanashi takaenda kwenda kubva ndazoudzwa kuti ainge akanyora zita remunin'ina wake, but munin'ina wake akabva achizofa before iye asati afa. Saka automatically it's either your mother, your father, kana kuti mwana wako. Iwo mamarine spirits ndio anozosarudza manje kuti anofanira kuti ange achizoita the blood offering ndiani. Kana kuri kunzi amai vako vakafa, baba vako vakafa, then iwe ukafa, maybe unenge wagara usina mwana, like in my own situation, I will tell you later on why. Then it means kuti mweya iyi yekumadziva inobva yachizotsvaka munhu wani wemudzinza anozopenga. So munhu uyu kuzonofa kwake zvekare anozotorwa navo vacho ivavo vekumadziva vobva vatanga kumushandisa. Ndipo paya pamunenge mava kuona kuti one family inenge ingori nemaproblems ekuti vanhu vanenge vachingopenga mumhuri imomo vachipengesewa nawo mamarine spirits. That is what they demand from you, because vanenge vakupa mari, varume and whatever that you want. So takabva tachizonga kugadzira mubedroom make umo makadzipwa neimwe njuzu yacho yainge ichimbomupa varume. Saka kana nguva yakwana inouya yotokudzipa yotora mweya wako wekufema. Then takagaramo murumu imomo kweabout a day or so, takangozvivharira tichinamata. Kwaitsanywa mukomanashi, zviya zvatinongoita kuchechi kuti you go on a dry fast without drinking anything. Mukomanashi, we fasted and we were praying, but tisinganamati kuna Mwari wekudenga wandakakurawo ndichidzidziswa nevabereki vangu, but taitonamata kwaari mamarine spirits kuti ange achizokwanisa kuzouya. So mukomanashi, ndakazoudzwa nomwe mukadzi mushure mekunge ndamubvunza kuti why were we putting ourselves through so much pain. Saka iye akabva ati
iwewe, your body, you have two spirits that are inside your body, the spirit that controls the flesh and the spirit that controls the main spirit. Saka hanzi panguva iya yekuti unenge uchidya uchiguta, unenge uchisimbisa nyama, uye zvekare kana ukatsanya unenge wava kusimbisa umwe munhu ari mauri, the spirit, so that ange achizokwanisa kuconnecta with the spirit world. So as we were praying, kusvika taneta kuziya nenzara, I felt so weak zvekuti ndainge ndava kunzwa kuda kufa. But Mkomanashi, when I felt that weak, I felt like I was floating. Ndikavaudza kuti I feel as if I am floating on top of the water. Vakabva vati ehe, we are about to go deep. Takaramba tichingozvinyima zvokudya. Ndakazoti ndatarisa kumadziro ndokubva ndaona kuti kwainge kuine ziso rainge ririko richingobwaira rakatitarisa ziso iroro. I then told one of the woman what ainge tiinaye, ainge ari wechikuru, akabva ati zvaita. Umwe neumwe ainge aine mucheka wake. The color is for royalty. Ndisingade kukuudzai the type of the color for just in case, because kunyangwe kune mamwe machechi nekusaziva vanotoshandisa that type of a color. Vanokwanisa kutotora mucheka iwoyo votouisa papulpit kana pavanoita mainterior deco. So ndakazotozvidzawo ipapo kuti that color, it represents the marine spirits. Paya paunozoona kuti muchechi munenge muine confusion yakanyanyisa nekuda kwekuti munenge makatoseta up an altar for the marine spirits. So Mkomanashi, nekuti ndainge ndisinawo wangu mucheka, ndakabva ndazopiwa mucheka uyo wainge uchishandiswa nemufi, ndo wandakashandisa. Pakabva patanga kuitwa marituals acho zveshuwa, takatoona vamwe vasikana vatatu. Vasikana ava vakangokaruka vanyuka, but vachirakidza kuti vainge vatobva kumvura. Vakabva vatanga kutaura nevakadzi vaive, but ini ndainge ndisingakwanisi kunzwa kuti vari kuti kudii. Ndakazongonzi ndinge ndichirara pakati peroom, ndokubva ndaita saizvozvo. Mumwe wacho akauya akandibata padumbu, then mumwe wacho akabva achizondibata kufesi nemazamu uye zvekare nemagadziko angu. Ndainge ndimbori slender, but iko zvinozvi ndiri munhu wekuti ndine chimiro chakanaka chinoyevedza, ende varume vazhinji vanongoti kana vakanditarisa rumwe chete, murume anenge ava kutoda nezvangu. Kunyange ndichifamba varume vose vanenge vachingondicheuka. Kana ndikapinda kunyange mubhawa ndinotokonzeresa confusion nekuda kwekuti njuzu idzi idzo dzakatongoblessa all the important parts about my body that can make a man to be attracted to me. So mushure mekunge ndaradzikwa pakati peroom iyoyo, ndo pandakabva ndachizonzwa kuti kuzasi uku kwainge kuine chinhu chainge chichida kubuda. Ndikaita sekunge ndava kuda kuenda kumaperiodzi. Ndakavaudza, then vakabva vachizondipa umwe mushonga wekunwa, ndokubva ndazongorara paya. Pandakamuka I felt so empty. Ndikavabvunza vakati tichazokuudza nekufamba kwengu, vachimbotanga wadya mari. Mkomanashi, first client yangu yandakatanga kudanana nayo akanditengera motikari, a brand new car. Ndakangorara naye ka1 mangwana chuma kusina, was surprised. Ainge akangogara ari very stressed. Ndikati ko chii, ndichifungiza kuti maybe something wrong with his business. Akabva anditi, I've been thinking about it all night long, I've been thinking about you. Ndikati ko, how can you think about me inini when I was sleeping right next to you? Akabva ati, I have a decision that I'm going to make, and this decision, it is going to destroy me, the relationship between me and my wife, but I have to do this. Akabva anditi, wauya nechitupa chako here? Ndikati no, handina chitupa. Akanditi, haukwanisi here kuti unge uchita plan kuti chitupa chako chiuye? Ndokubva ndati I will try. I then spoke with one of my little sister, akabva auya nechitupa changu, takasangana naye mutown. Then we then went to this other dealership, ndikabva ndatotengerwa motikari cash and carry. Akabva achizonetsana nemukadzi wake. Mukadzi akabva ati ndoda divorce, because akazviona kuti murume atenga motikari, asi explanation yekuti motikari iyoyo yaakatenga akaipa ani painge pasina, ndokubva varambana. This guy, he went broke because after the divorce the wife took a lot of things from him. But ndakamunzwira hangu tsitsi, but ndakanzi handifanira kuti ndinge ndichinzwira tsitsi varume vandinodanana navo. Rather what I have to do is that ndinotofanira kutofara kuti ndavarwadzisa, because that is one of my mission yandakapiwawo nemamarine spirits acho iwawo. So Mkomanashi, ndiyo confession yangu yandiinayo
kuti ndakatoitawo njuzu yekutongopiwa kuti nditi ndakatenga aiwa ndiri kunyepa because handina kushandisa mari, ndakatongoitawo izvozvo zvekutongopiwawo njuzu idzo dzinondishandira. Nguvawo yangu yekuti kana ndava kufanira kuti tiketi chifa kana yakwana, aiwa ndinongoti ngadziuye njuzu dzacho dzobva dzatora mweya wangu wekufema. Kwadzichaenda nemweya wangu handizivi, but zvichazongoonekwa. Life is not guaranteed. Kana this life is not guaranteed, even in the next life it is never guaranteed again, but at least ndikuraramawo upenyu huri nani. I am an independent woman. Ndikangodanana nemurume ndongomuudzawo zvandinenge ndichida, like izvezvizvi pane imwe imba yandanga ndichida inodhura chaizvo, a fully built mansion irimo muno muHarare. Saka ndine umwe murume wandiri kudanana naye ane mari, but I have been trying to convince him kuti ange achindipa mari, even 3/4 of the amount that is needed, then the rest I will do it for myself, because ndine mamwe mabhindauko angu awo andinoita. But it just pains me a lot kuti sezvo ndisina mwana kudai, kana ndikafa vabereki vangu maybe vanenge vafa, I don't know, then it means kuti muri mudzinza rekwedu isusu, then it means kuti mweya iwoyo unopengesa vanhu unenge uchingotevererana nedzinza chete. When you post my story, tell me, I'll be following through. Ndirimo hangu mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedwe, and life is not guaranteed. If this life is not guaranteed, it means that even the next life is not guaranteed. Munobvumirana nazvo here? Yes or no? Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedwe. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.